Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pachannel yenyu yeKulen TV. Ndine nyaya yandava ndakakubatirai zvekare, nyaya yekupiwa kwemota kuri kuitwa vanhu. Nhasi kune mumwe futi apiwa mota naPresident Emerson Mnangagwa kubva muweekend umu kuZion kwavakanosangana naSeweking uchivhayo. I'm sure vakabva vatora impartation kana kuti tingati chiko zodzo here kana kuti vaka anoindwa here kuti vatange kupawo mota, nokuti ndopa vakabva vatanga kutopawo mota zviri public. So panapa pane muchinda uyu asanganiswawo nemota yake anonzi Tendai Zinyama, akanyora kuti my prayer was answered today. Mwari anonzwa munyengetero, my prayer was answered and I'm very happy. Asanganiswa neFord Ranger mbishi nyumbi iri kunzwa yekuti masita acho kapinda mukati anogona kunge atori muplastic. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika muZimbabwe, muri yeZimbabwe. Zvandangouya nazvo pana pachannel yenyu yeKulen TV kuti tionesane tichizivisana zvinhu zvinenge zvichiitika munyika. So kune vachange vatanga kutibata panapa nhasi vatichangosvika, ndingangokumbirisawo kuti mugare masubscriber, mukomenda, muchiuya panapa tichionesana, toswera tiri tese nyaya munozviziva kuti tinodziswerera, tinenge tichikupai nyaya dzese dziri kuitika munyika yedu, katipoti country keZimbabwe.